Kuruzhinji rweZimbabwe nyaya inongoripo apa inyaya iri kuitwa neparamende yajaira kuba, kana kuti paramende yemuZimbabwe chatove chitoi chezano chairi kudzidzisa upavha neugororo nekumbunyikidza kodzero dzevanhu. Takanzwa paramende zhinji yakapa mazuva 4 days chete, amalanga 4 kupera okuti vazohamba vaenza maconsultation. Ngeke kuyenzeke lento lenjalo, azviite zvinhu zvakadaro. Paramende yeZimbabwe iri kungoshandisiwa, ndo zvavakaitira kudzinga vanhu vakavhoterwa nevanhu. Chinhu ichi vakanga gara vakachironga kare, ndosaka makaona kwakaitwa marecalls vachidzinga vanhu vakavhoterwa muparamende, vachipinza vana Shavamwu nevamwe vanhu vasina kuvhotegwa. Ndo zvavaiitira izvi. Saka zvekuti paramende inotenda kuti ichaita maconsultation in 4 days ndezvemugotsi matsuro. Inyaya yavo yavarikuda kuita formality chete. Pavanotenderera vachiuya kuvanhu vaudzei vanhu kuti nguva yedu ishoma, nguva yamuri kuuya kuzotaura nezvenyaya iyi ishoma. Vanhu vari kuda kuita chimbi chimbi nekuti vamwe vacho vakavimbisiwa kunzi mucharamba muri muparamende. But nguva inokwana ende nguva iri kufamba ende nhambo dzichapera, vachabuda muparamende imomo. Handizivi kuti mutemo uyu uchazovafadza here kwakuita vamwe vanhu vanogara nguva dzakareba kudero vari muparamende. Saka vari kuparamende uku zvikaiti kuyambirei, mitemo yamuchapasisa iyi ichakurwadzai panguva shoma inotevera. Regedzai kuitiwa kufurigwa zvinhu zvisingaite nevanhu vakwegura vapa kudhuze nekusiya rino pasi. Nguva iri kufamba vakomana, nyika yedu iri paralyzed kudai, nyika yedu yakasunama kudai, nyika yedu isina chimiro kudai. Ava vanhu vamuda kumhanyidzana navo nekutenderana navo kuti varambe vachiba. Ma-MP hamusi kuba, muri kumirira zvekutokandikwa zvemakipu-kipu. Saka regedzai kubatana nevanhu ava mukumbunyikidza kodzero dzevanhu. Makasarudzwa nevanhu kuenda kuparamende uku kuti munomirira zvido zvevanhu, noti kuti munoputsa mutemo nekubatsirana nehurumende yezano kumbunyikidza kodzero dzevanhu. Mazuva ari kupiwa ayo neparamende mashoma. Hapana kana vanhu 3 vavanogona kusangana navo vakavavhunza. Nekuda kwokuti nyika yakakura, nzvimbo zhinji hadzina migwagwa, nzvimbo zhinji hadzisi kufambika, where it's a rain season. Saka I don't know kuti vachakavha kupi. Vachangotora vanhu vezano vashoma shoma vovaunganidza apa, ndo vaita mainterview. Nyanye zvikuru sei vanoenda kumaruzevha kune vanhu vasitorina kana bumbiro racho remutemo, kune vanhu vasingagoni kuverenga, kune vanhu vasiri kutonzwisisa zvikuitika. Kumwe kwacho information iyoyi haisati yatosvika, ndo kwavachangotorana voenda ikoko vashoma shoma vobva vatatoita maconsultation. Saka maconsultation avo haasiwo ari kudiwa. Hakudiwi maconsultation apa, pari kudiwa kungotedzera mutemo uripo. Constitution yedu inotaura zvakachena zvakajeka kuti panoitwa amendment yemutemo wakaita seiwoyo, 1, hazvifaniri kubhenefita munhu aripo pachigaro nguva iyoyo. Saka zvinofanira kurespektwa izvozvo. 2, kana paita event yenyaya yakafanana neiyoyi, panofanira kuendwa kureferendum. Saka hendei kureferendum kana nyaya yenyu yakachena mugohwina zviri pachena. Ukaona kuti varume ava havana kugara vakahwina election, ndosaka muchiona vakuda kutiza nyaya yesarudzo, nokuti vanozviziva kuti 1, havana kutohwina, 2, havachafi vakahwina futi, 3, nekuti hapana chavakaita pazvivimbiso zvose zvavakavimbisa vanhu. Chatakangoona kuba neumbavha nekutengera vashoma dzimotokari. Zvimwe zvese hapana, magetsi hakuna, zvipatara zvina mishonga, migwagwa hakuna, mabasa hakuna, zvese hapana chiri kufamba. Saka vakutoona kuti mukana umwe watinawo kuti tirambe tichigara mupozishini ndewekutenga vashoma vachapfekedzwa rigari yavo vataura kuti aiwa zvakatonaka. Ukamubvunza kuti bhiri uri kutaura kuti chaazivi. Saka ngatiregei senyika kufurigwa. Apa ndo panoda kubataniwana nevari kuparamende makasarudzwa nevanhu. Ivava vanhu vacho ndovari kukuudzai kuti zvebhiri zviregedzai imwe muri kuita.
muchenjere kuti pacharutsiwa parliamentarians be warned, muri vanhu muchadzoka kuno futi nekuti makabva kuvanhu. Saka regai kushandisiwa sematishu, munorasiwa pasi mapedza kuseenzeswa nevanhu ava. Ngatibatanei savana vezimbabwe, tirambe zvakadhakwa izvi. Takanyora constitution yedu 2013, hatisati tambokwanisa kuiimplimenta yose. Imi makutomanya nemberi kuda kunobvisa zvimwe nekuita maamendments. Maivepi 2013 constitution ichinyogwa? No to 2030. 2030 ngaingoonekwa pawachichete.